Hello guys, hi guys, hi guys. Shakira, mukuiti zvamutaura zvikusvika kunoko. Hi guys, how are you? How are you guys? How are you? Murisei. Murisei guys, murisei sese. Nakuti yatimbotandara bijani. Timbotandara zvishoma. Murisei guys. Hello Joy, Daddy, Jacqueline, Nomsa, Charity, Ivy. Murisei, how are you guys? Masikomedze nyamira kufamba. Andichamaoni amira kufamba makomedze nyamira andichamaoni yawi. Maria, how are you? Anzi vakoma tine goere nasi ndokuigira ipatuso kuti kwade hey tanika guwa unosongotukwa here kunongosara kutukwa ini ndakadherereka shamwari iwe unotukwa here ungagotukwa iwe uri gospel aunotukwi kutukwa munhu akadherereka kunotukwa munhu anorira ndiye anotukwa because ukataura kuti melika kunobva kwazara saka iwe unenge utori safe ini panozongonzi meli uya zvakati akozara zvisingaiti saka hausaona kuwa kuti kwai ndiri powerhouse inga wakazvowira musiwo kuti ndiri powerhouse ndikataura zvimwe zvinhu chaiko zvinotoenda mukurumbira inga wakazviwira naita ndingaguwa shuwa wakawawo pano uchinzi ndiri powerhouse he woda kudaro chiko. Yes is Do, yes Shanoni, Trish, Coffee, Emma, Charlotte, Dlamini, Juliana, Laina, how are you? Daisy, Musquere, Sharon, Janisa, Cynthia Foya, Jiri say Cynthia, Varaizo Mugombi, how are you? Jiri say guys, nothing but Andara, yes, Etha, Sawaj, Chennai, Guava, Jiri say, Bate Makadar.
Oh, sorry guys, how are you guys? How are you? Sorry. Fashion police reva cards. Fashion police reva cards group redu reva cards iri. Raka haijekwa. I group arisi page. Saka I was like, dosaka nasina bofunga kurisa ma two-factor authentications kana kurisa ma strongholds because it's a group arina mari. Saka azviri kundinetsa kuti group munhu anotora group akaritora sei because takangona vanhu nesitabutsugwa panze but chikundinetsa all the admins apanze hanimaona but vanhu vanokuisa mapost avo saka indangozvitora pekutanga kuti hamene zviri kuitika because I'm not that active komva ndangosiya kusvikira maadmin ari active kokazondiringa kanditi naisimeli ko muri kuona here kuti kugroup ndikati kugroup indazviona but ndangoti ndezvekugroup hamene zviri kuitika group rine basa rei ndera ndoda group hanimaona ndikati group ndangozvitora kuti aiwa group rine basa rei anoda group anoridini group ari bhadhara rindakana sendi apa madmin manje kune vanhu vanotoda zvefashion zvokutodaro zvandaimboita kudhara saka madmin anga akatopinda nemoya toti group saka kune one admin angachidini mapost akachipinda tikati ko uyu ari kupinda sei ari kuaprova sei mapost saka ndiyo naishora naye angafona post achidza kumubata ari kune imwe nyika achora kuti ini ndiri kutoaprovigawo unongokandawo yotonditi we are waiting for ndikikiri for the admin to approve saka chatotatsawo chichakaitika kuti group racho nokuti maadmin osakaputsugwa panze saka ndikusha kuti ari kuapprove wacho ndiani group vanoridii ari bhadhari group harina mari guys. It was an admin akabvisa mamwe maadmin no makotibai azviti maadmin ese aripo paari pashe fashion police ladies remadzimai refashion remadzimai maadmin ese ari pashe ose ari panze saka ndiri zvikutinisa kuti maadmin ese ari panze saka pekutanga ndamboti technical glitch because ndakambona vamwe kune dzimwe nyika chicomplaina vachiti magroup aita sei tabutsurigwa panze nazuka saka ndangoti ai technical glitch ekwazuka anombozviita handiona saka group ndangozviita kuti group anoridi group harina mari group ndere entertainment ndere kutamba munhu anenge atora group ari kuridini handiona madmin ese ari panze saka muna admin arimo saka ndatosheya kuti one thing that I know anokwanisa kubvisa madmin ese but akwanisa kubvisa munhu akavhura group and that is me andichika but kwanzi it's code to code who stole the group code to code ndiani code to code who stole the group vanoridii group chedza because the group does not pay vanoridini group mukabuda unomrosa varado vanoridini group because it doesn't pay and code to code ipi mafashion police saka one thing for sure manje vanogona kubvisa mamwe maaccounts ese vakwanisa kubvisa account yemunhu akavhura group account yemunhu akavhura group hauibvise kana wanga uri admin you can't open haukwanisa kubvisa munhu akavhura group saka munhu akavhura group that is me but account yakavhura group iroro yasara irimo imomo ina malogin details acho ndakadomarasha ina chandomazivi guys ndatokatombodzifambira ndakatokangana malogin details iwayo saka account yakavhura group iyoyo iripo handimaona but inini handichaizivi madetails achona hai chedza how are you saka handichaizivi ndinatombotanga ndatsvaga kuti garage account ndeipi because magroup akudhara kai magroup akudhara aya asi magroup aiko zvino saka ndinatombotsaga kuti account yagarage ndeipi ndotanga kutsvaga mapassword kuti gara password yacho ndeipi because anogona kubvisa yangu yakatobviswa ndeya dzakapinda dzatakajoinisa manje new ones yakavhura haikwanisi kuibvisa that means yakavhura irimo mugroup imomo but hatichakwanisi kuzviona manje because takaputsugwa pazvetose maadmin hanimaona saka maadmin manje ajaira aya vari kunetsekana twedu ndokwedu kwatinotambirirawo zviri kufamba sei mafashion police acho e2 mafashion police angu e2 kune iro fashion police hombere amunoziva rinonetsa ivi hanimaona koita revakadzi chete because vakadzi vanga siri comfortable kuposta mapicture auchi kune varume uko saka tatakavhura rimwe revakadzi chete saka kwaingotambira vakadzi chete ikokoko saka ndozvaitika futi kugroup ikoko ese ari today angu mafashion police wayo mukatoona andokuudzai kuti they were created in Rustenburg andokunyorerai hanzinga fashion police ende iri peaceful zvokuti yevakadzi yaitoborina kana kutori neviolence neukoko kumixed uko ndokutori neviolence yemacomments ende vanhu vanotongona gone macomments vanotendera macomments wayo ikoko handimaona vanotendera macomments saka iri revakadzi harisina kana negativity harisina ritori group riri bora kuti vanhu vachoswera vachitambirako zvakanaka chiedza video ndakaita kudhara yena akangoiposta nezuro chera ndimama ndakangoita kudhara ndakangoiposta nezuro chete yangoposta nezuro chete pandakaita kudhara video ibazai
sati kuchibvunza kuti gurupu rakatogobuda kakutora gurupu shoshandura gurupu adii ndiye angafona Lucinda ndiye angatofona ipapapa ndiye angafona saka rikutsanangura kuti ndikangoposta inotoaproviwawo nomumwe admin hanzi maitomboita kulife fashion police ndaitomboita malife fashion police mixed iri fun ranze monopoly yemagroups amagroup akaona ndeyangu ngozoti ndendisisina basa nawo saka ndendiri kwangu but handichanyanyi kuita active ndinozviitira active pano padiaries but magroup akawanda munongosangana nawo mumastreet umu ane manhamba akawanda wanda ndeyangu ndeyangu asi kuti kune madhimini anenge ariko anoita zvemagroup iwayo inini ndoita zvemadiaries iko zvino zvemagroup handina kuya ndokuendawo hangu apo nekana pakaitika something wachida chinhu chinoda admin kugadzira kana kuti muridzi wegroup ndongoendawo ndonogadzirisa ndoti ndagadzirisa ndakuenda ndodzoka vanotozviziva animaona vanotozviziva saka fashion police ndekwana macdonald ko ndo vanenge vachirasva muswe vari ikoko vachinana moganya ndokwavo ikoko kuenda serekapasevamutututuma animaona saka ndingori neruoko rwokuvhura magroup guys ndine ruoko rwokuvhura magroup ndingangovhura group rinokura kwanzi ko magroup emuchiri kunzwa hanzi kozi noise maker aka harisi rangu iro ndere vanhu vari kucape town ndere vanhu vari kucape town dzasi rangu harisi rangu fashion police nderangu ya fashion police ratori 900 and something k ratopinda million ka fashion police rakutopinda mumillion group of fashion police ratopinda mumillion million mamembers ikoko kunofaya igroup rangu riya fashion police saka ndendiriko zvangu but kazhinji kacho ndinyanyi kukomenda ndendiriko but handinyanyi kukomenda kune madhimini ndakasiyawo ndaisa kokoko vanoda zvefashion kunonakidza vanotofambira macomments because vanenge vachingowanzirana macomments vanhu vanotofambira kumacomments ende vanhu vanotongotora is like rachiko zvotoposta nevanhu ndinoti zvimwe zvesiteni tatenda ngonde zviri sei ndezvekungoti vanhu vafare nandoposta zati ndichaundugwa macomments ndikongoundurana ikoko vanhu vanongoundurana vanhu kufashion police uko group rangu iro riya animaona saka nditizoti saka toda kutofambira nevakadzi because vakadzi vamwe vanenge vane varume vavo vasingadi kuti vaposte mapictures koko saka takati avhurira ravo rechikadzi rine 300 and something thousand members group racho plus private group ndosaka vakwana vamusingarioni it's a private group vanhu vanoita zvokutoedhana ikoko ritoritori private taitoita zvebullying izvo zvindosati takaita private group saka ndochati munhu atora kana kuti ana akatora anoridii nokuti group harina basa guys group ndoti zvisinakana nebasa rese ndire kungofara anoridini anziko update mukomana ushanda kurestaurant mukomana yariko hamene zviri kuitika ariko she is there mukomana yariko mukadzi wacho akatombondibata achinditi murume wangu ariko bvisai post tikati hatibvisi post tangoita kuti murume wako timuone murume wako takamuona tobvisa post ndobva ndichaura ichisiya yakadaro pane zviri kuitika saka murume wangu angabudikiriko zvinezvi mukadzi wacho akatombondibata murume wacho ariko chero kazeni yacho murume wacho ariko hamene zviri kuitika hamene zvakaitika moni vanhu kubasa nditsvagi ariko mukomana yariko but hameno zviri kuitika kuti chii chiri kuitika but ariko havana kuda kunyatsova clear chiri kuitika but ariko right hesi Louise hawo Louise ndazoona video yako ndaiona kuti ndakaiona nezero manero ndakazoona video yako wakakuma chokwadi chaicho wakataura chokwadi chizere wakataura chokwadi chizere pane video yandaona yakaita aiwa ndazoiona wakataura chokwadi chizere chaicho chokwadi apa nangu yangu titandari guys semunhu angari ari pamba ake ndaswera ndakarara guys ndatomuka na exactly 4:30 kubva nezuro kana uri off muviri unotomboti kune vaya vari kuAfrica vanenge vachitanzi kudi hakuna yadhe kugadzira yadhi vedu hakuna kuno anzi muri kuita kudyiririra tudziwa smell tizimadziwa chibvepi auzina nhasi naye mamutizi kuti ndine masinus madziwa anobvepi munhu ane masinus auzizi imbonogugula chirwere chemasinus chamwari kana chemaallergies imbonogugura maallergies nemasinus unyatsokuona hakuna dziwa raunobuda munhu ana chii but unenge uine masinus nemaallergies saka ndoshamisika munhu mukuru akaita sewe kana uchita zvotuka muri kudyira tumadziwa unenge uchitosheya kuti kutoda kuti kudini unenge uchitovharika mhino chinhu chinonzi masinus kune nyama dzinomera mumhino dzinosimuka kana zvakakwidza dzinosimuka dzobloka mhino kudai zvoti unobloka kufema cheko unochita kutokakata kufema
antiona tinoto nemasprays atinotospray kudai so nyama dzedzo shiringa kudai so ofema zvakanaka. But now doctor akanditi kugara uchispray kwacho futi is not healthy. No, it's fine, it's not healthy kugara uchispray azve anti saka tikazotadza kuti nenyaya yekuti una masaina dai ukambomaita unyatsokuona kuti anorwadza sei, umbonyatsokuona kuti ndochinhu chakaipa sei masinus umbomaita. Right, saka guys nangoya kuti timbotaura nyaya mumbondiudzawo nyaya yakumujoloku anditika kumujoloku zviri kufamba sei, chii chiri kuitika kumujolo kumvenge mumbotiudzawo kuti how far nangoti rega ndimboyatandare because guys kuneta papa mangwana chii chakachaya ndangausorora zvangu wandi chii chakachaya. Saka timbotiudzai kuti zviri kufamba sei guys. Vanoda kutaura zvada kutaura wafoni, vanoda kubvunza mubvunzo wobvunza. Ndafane ma-allergies ema-fires ini I cancelled all my business trips to LA, logged my dose now. I don't play with danger, I'm African. Yeah, protect yourself, sure. Tukuzviona kwenyu kunjuka dziri kunetsa uko kwenyu kamino chichiri kuitika muchengetedzwe naMwari, muchengetedzwe naMwari. Right, and uye ari kundisira message nemusikana yokwana basa panapa uya yokwana basa uya ndiye ari kundisira message tanzi ndawana basa ari kutanga training nemandi atowana accommodation yake muno. Thank you Id, atowana accommodation yake kuno kuna Peterborough. Saka toda kutenda Mwari nepage redu iri guys. Musikana wenhumbu ya aida kubvisa mwana uya aida kubvisa nhumbu. Saka akazowana basa panapa musiwo uya. Saka akatoita process yese. Saka akatowana imba ari kumove in tomorrow. Saka overtanga training nemandi kwatitsvaga mujolo wachita kuda mix and mingle moda programming varume vachona unoona kana chinzi hanzi Tete is married. Hanzi Tete is married. Tete vapi? Which Tete? Which Tete is married? Huh? Chihuti. Huh? Okay, regaitone nyaya iri kuyai. Miraitone. Regaitone. Kwa kuna mnada kuraya munhu. Okay. Alright, panzi pane mukomana roda kuuraya munhu. Saka munhu wacho regaitimirire mukadzi wacho uye regaitinzwe. Regaitiwe nyaya yacho zvizere. Hadzichi ndabva kuchipazi promotion pandawana kuna Winky D. Sisi munoposa. Sisi. Hadzichi kuna isolate. Watiko isolate. Kunyaya yemusikana kuraiwa ofa. Nyaya yemusikana kuraiwa shamwari iri kutwista kudai. It's twisting kudai. Ndisingadi kuti titange kutaura nezvenyaya iyi. Anditi maona just because vanhu vari kwakaunganiwa vanhu vari kuchema anditi mashona. Tachizoti kana kuri kuti kana vazotakura body yaenda kumusha postmortem yaitwa tozotaura nyaya iyi. Tiite regaitinzwe yakuya nenyaya yacho. Hello dear. Hi sis man. Hi dear. Kwari kupiko munotoda urayo? Ndamuta ndipe WhatsApp number dzake. Musikana yanga ari pa TikTok achisa picture yemuZimbabwe niye. Okay. Vakadana na 10 years. Alright. Vane mwana. And in 2017 akamurova ne ndakangodatira ati chi. I think she went into hospital. It was like attempted murder. Akamurova. And then 2021 vakasiyana. Mukomana is swearing kuti you will never ever move on. Saka mukomana muZimbabwe. So she went on live yomwe munhu. Oh andipana, I'll send it to you now. Ngeta mutaure naye. Gaya uyetiwe kuti uda kuuraiwa nemuZimbabwe waita seiko. Pane nyaya dzinenge dziripo guys. Rega ndikupe. Pama akatoura. Iye pachezha yake. Alright, utipe number ichitaure netiwe auye pano pa live. Okay, thank you. Iwe chiedza mapangira uchigadzirira kuturikira. Kana utaura nechinikikiri utaura nechirungu yochiturikira nechishona. Because regaya uyetiwe. Ngaya uyetiwe. Kwa mukoma chanzi Vincent Glove. Regaita keta wanyaya zvisere.
hanzi kumskana okuraya friend yake vachivigwa ndine imwe nyaya ndinayo kuseri kuti ndichakuudzai ina ndingachakuudzii nyaya yako zvino because ndenchidzita kuseri saka ndenchida kuti mina timboningirira musikana chanozani kunokunyora anoda kuurayiwa ndiri kunze kuziva anoda kuurayiwa but anoda kuurayiwa ndambata asi ndimukoma nacho hello sisi namba 31 miraitoni taisa message nayo chaunongoda kuurayirwa chii naidi mama chekuti munhu angada kukurayira chii kwatanga tiri kumaroro ndianarorwa zuva rose who got married inga takasara kwai Vincent mwana wangu ndo yesu asi hama yenyu muna yawo praise chitogarira mudhuze rikaiti tomufonera abva adaira kaitiwe nyaya izvisere hai sisi unjani ngiyaphila ukhuluma lo sisimeli la Okay. yes so nganikezwe inamba yakho nomunye osisi kuthiwa ukhona umuntu ufuna ukubulaya wasekhaya njani njani so ngifuna ukuzwa nje istory kuwe ukuthi kisikiphani kwenze njani nopeseni wakho Okay, uGuy waseZimbabwe. Okay. Ngithana naye. So bese sina 9 years sidatana. Okay. 2017 wangishaya nge-4 ekhanda ngaspenda 3 weeks esibhedlela. wakushaya ngani After that nge-4 £4 yini hema. you wakukhanda ngehama Yes. So ngamvulela icase ngifuna amaphoyisa but avangaza ngithole. okay wathi wabaleka So wabaleka ngazo ukuthi wabalekela washonaphi. Okay. Indapha entreatnisha nomndeni wami ngayo yonke indlela. Endapha ngibuyelana naye because ngisabela nomndeni wami sifuna nokushisa umuzi wasekhaya. So keep peace ngabuyelana naye. So emva kwaloko saba nomntwana naye. Masiba nomntwana sethi ngahlukana naye 2021. Umntwana ngimthole 2020. Ngahlukana naye 2021. Emva kwaloko since ngahlukana naye ngisendela ama-message ama-threats enza yonke into ngahamba ngomreport emaphoyiseni futhi ngiphezu kwekesi engangimvulele yona ngabakhombisa ama-message angisendela wona izolo because mina ngwaseNatal izolo ubekade sekhaya usendele intombazane ekhaya kini ithi yo usendele intombazane azwana naye wayitshela ukuthi if engafanga namhlanje usakudukupa. Okay, intombazane yambuza ukuthi wayisho njalo wamtshela ukuthi uye ekhaya akangamtsheli wenzani but wamtshela ukuthi akayile kamnandi. So WhatsApp abantu basekhaya ngibatshela ukuthi ababe aware ukuthi uyeza because bayamazi bayasazi isitori sakhe ukuthi unjani. So kuthi kuthi lo muntu lo useduze ukhona lapho eNatal. Yes, useNatal eMaritzburg. Okay. eMaritzburg. All right. So manje why amapolisa angawazi ukumbamba? Angizwa. Why amapolisa angawazi ukumbamba njengoba ngathi wena uyazi ukuthi ukuphi lo muntu? Angazi why bengakhona umbamba. Angazi because noma ngasuka eduze kwakhe uyangifuna angithole angazi kanjani even ngashintsha inamba uyangifuna angithole. Uobsessed nawe and it's very dangerous uzokubulala lo muntu. Yeah, iyo lengisabayo nami. Uma ngabulalanga mina uzozisa mina ubuhlungu mhlawumbe ngomuntu oyedwa wasekhaya angazi iyo lengisabayo. Njengamanje ukuphi usekhaya? Njengamanje ngiseGoli. UseGoli. Ekhaya eNatal. So uyakwazi yena vele ukuthi useGoli? Akazi ukuthi ngiseGoli. Ngicabanga ukuthi into ebengisiza hayi ben uzofica mina but akazi ukuthi angikho ekhaya ngiseGoli. Sure. So into vele ayifunayo ukuthi nje nibuyelane.
ukusenda wona ama-message efona encenga ukuthi ngibuyelane naye. So bengiba clear naye ukuthi ngeke ngisabuyela naye because lo muntu ungabhuzile for 9 years. Ngibhonya engishaya ngina 28 scratches. Hey. Scars from yena. So ngamove on uyazi ukuthi ngimove on nginomuntu uyazi yonke into but still usangilandelele. So i-problem ukuthi vele ufuna ukuthi a-disturb lo wena no guy lo unaye manje. Ngiyacabanga lokho but yena ungena izifu ufuna umntwana mina. Manje umntwana wakhe vele ule access nomntwana uyamvumela na ukuthi awubone umntwana. Bengimvumele abone umntwana. It's only 2 months la ngamnikeza ngakhona umntwana because bese ngimbona u-actor kanje. Asenda ama-message mina khulume whatever funa ukuyikhuluma noma ethi ngikhombisa inhlonipho engakanani. Ngaze ngathi kuyena because ngathi awunayo respect nami even though sengahlukana nawe. It seems like uthe ngoba uthe mina ngiyamnyanyisa into ehlangene nami iyamnyanyisa. So ngase ngithi umanyanyiswa yimi kushuthi-ke phuma kumntwana because kuya kumntwana ukuthi uqale kumina umntwana ethu una-4 uzothena 4 this year. So ukuthi ukhulume nomntwana kuwukuthi ufonele mina ukhulume nomntwana. So mawunyanyiswa yinto enami ingane yami ihlanganise mina nayo. So kushuthi umnyanyiswa yiloko angiphume empilweni yakho uphume kumina. Sisi ngicela ukuthi sorry ngizosawunda ngathi but ngifuna ngizame ukuthola iqiniso ukuthi siwazi ukuncedana lapha right. Ngicela ukubuza ngesikhathi usathandana naye lo bhuti lo okudala awuzange umudlisa something umudlisile or something ukuthi njengoba uyazi abantu bathandanayo sometimes siyabafa senze izinto ngithi ngifuna ukubambelela kune uguy wabona awuzange umudlise okanjani because i-obsession yakhona ungathi ayikho normal. Angazi ngamdlisa. Yazi bonke abantu bangibuza lo nto ngikaze ngamdlisa. Even ukugirl azwana naye manje useke wamgwaza. Angazi ukuthi uhloboni. Awuseke wamgwaza ugirl azwana naye manje nakhona ukuthi azangisendele imessage angithiphisa ukuthi uye ekhaya izolo. It's because uyamazi ukuthi umuntu onjani. How old is this guy? Uzotena 43 this year. Umuntu omdala musi. Umuntu omdala lo. Umdala kakhulu. Njengoba ngiyakuzwa mawusitsho ukuthi ebuye ekhaya azobona umntwana wakhe vele sometimes only for the past 2 months ungamniki umntwana but ngalesi sikhathi abuyazo afika lapha azobona umntwana wayampolisa angambambi njengoba vula icala. Ngaze ngimvulele icala lomntwana. Icala engalivula lakhe ngaqala anti vele uvule icala lakhe anti vele kumele bambambe. Ayikhulumele indaba sakhe. Yes. So why bangambambi because unokujwayela kufika yini lapha? Angizwa. Why bangambambi because ebele kujwayela kufika yini lapha? Angile engayazi ukuthi why bengamtholi. Yebo ngize ngicabanga mhlawumbe usebenzisana namaphoyisa because unendlela yokungithola noma ethi angabe ngenze kanjani nendlela yokungithola. So how come indlela engangilimele ngayo uma ngasubona izithombe engangilimele ngazo but amaphoyisa ahluleke ukumthola. Lo muntu indlela abahlela ngayo ukumthola ubeka ngisendela ama-message engitshela ukuthi uyangibona ngigqoka ukuthi nokuthi ngaze uyakustalk. Exactly uzosho into engisuke ngiyigqokile. Uyakustalk. Ngingazi ukuthi amaphoyisa wona wambone kanjani because niyakwazi ukungithola. Uyakustalk. And manje lo person lo manje very dangerous because une obsession uyakustalka uyakubonisa kahle futhi vele ukuthi ngizokubulala and uyakutshela kahle vele akayifihli ukuthi ngizokubulala. Ihlobo sakhe uyazazi? Ihlobo sakhe uyazazi? Ngiyabazi abafowabo. Uzamile ukukhuluma lapha? Abafowabo noma ungakhuluma nabo bayamsaba naye. Bayakhuluma naye but uyaba overpower mayibona ukuthi bayahluleka yini bathembisa induku wabona bayamsaba nje. Yazi ukuthi niye unaye inamba yalo lo bhuti yakhe. Inamba yakhe ayisebenzisa yona manje unayo. Nginayo. Maybe masingazama ukwenza immediate sizothi uzothini njengoba umuntu wasekhaya wabona sizame ukukhuluma naye kahle before siqale ukuthi si-involve abanye abantu siqale ukukhuluma laye sithi bhuti kukhona usisi wabalekela kimi
wathi ukhuluma nje ukuthi kube neqholo sikhulume kahle kuyenzakalanga why ufuna ukumso uyenzani ufunani sizwe kahle kahle ukuthi ufunani lo muntu igama lakho ubani igama lakho Vincent Ndlovu yilawo intsho wena mina igama lami ngoNonhlanhla Nonhlanhla ngicela ukuthi unisendele ama number wakhe ngimfonele ngikhulume la and then ngizothi uzothini then after esikhathi ngizokufonela futhi okay ngicela usende ama number yebo okay all right okay senda khona manje all right right musikana uya mukadzi uya ari kuti akadanana nemukomana uyu for 9 years wokuZimbabwe weVincent uyu vadanana vakagara vese handitika vagara vese for some time akazorohwa nehama akakandiwa nehama ndobva akandiwa huma yose ine hama ndobva anogara muchipatara atichi how many weeks 8 weeks ari muchipatara akakandiwa huma yose ine hama handiti abuda imomo akanga achida achimuvhundisira achiti ndinotokuuraya iwe nemburi yese kusvika musikana adzokerana naye achitya kuti ndinourayiwa vadzokerana kudaro ndobva atanga futi achida kutouraya vanhu kumusha wekumba kwavo vese because vanhu vanosvika mukumba kwachona saka musikana yakatiza anzi takadzokerana apa ndo mistake yakaita vakadzokerana gore rino ndobva ita nhumbu ndobva zvara mwana wacho ndiye ari kuzanefo esiko zvino saka mukomana uyu ari kutomu saka musikana uyu ari kuti hayi ndapuwa number ndisire Vincent message right saka musikana uyu ari kuti izvozvi vanhu vanomuziva unhu hwake saka akatipiwa kuti ari kuuya kumba ari kuda kukuvadza vanhu kumba kwenyu saka iye hako ane kwaari handitika ane kwaari saka mukomana uyu hanzi akatosvika hanzi anondifonera hanzi chero ndikachinja nhamba ndikadii anondifonera nenhamba iyoyo andinaye otaura kuti wakapfeka zvakati ndatokuona ndikukuona saka anotomwa hanzi zvane ndakatopfeka ipapo nepande ndiri anototaura ipapo saiko zvino akatiza akabva kunikiri kumusha uko akaenda saka hanzi mwana ndaimubvumidza kuona asi itumanza ndakaramba tachitoona ndakatoita move on ndine munhu wandinaye iye ane munhu wake wanaye asi munhu wanaye uyu akatombomubaya nebanga musikana wanaye hanzi akatombomubaya nebanga manje apa saka izvozvi ndatoutipiwa nemunhu kuti arikuda kumba arikuda kuenda kumusha kwanza atoonekwa ikoko kumaarea kwave koko andimaona ndokwaari saka tepi yakadai ndamisira meseji yatika ndikaitifoni tikasabhombiwa nhasi tichangu atingotukwaitose anzanezani ndinotlatira mushishi musikana anzani mushishi right hey manje Vincent bombirai guys bombirai ndimomwadhingisa ndanotukwa ndinoti ndichanotukwa nhasi nemukomana is a picture right one. Yuwi atomsendera messages why musikomana achiti abvunza ndofunga mwana kanzi atila kuzona mwana uya kapinda kuti akeke unkazi mudo waamba nami kanzi ngiyazi ngakupupa ayiko inkinga kuhlena lokho antika ngicela umugunde please andika ndobva mukomana nyela this is my last SMS to you once said ngizoke ngibone ikanda lakho some years back but now lelicheba or intumba malachuma uzobona wena a man is cornered he doesn't think yo lo ngolunye usuku ngomunye unyaka you will look in these eyes again ngikubuza for the last yo ndanyetso kuisango asikuti uningoda kuburaya munhu ndigaiti mfonele muri mutinza tichakanda picture yemonti akaita mistake kushandisa mwana akaita mistake kushandisa mwana ikuzvara mwana saka pa mwana pando pakumushandisa manje
Yeah. But I pana Isa nikiri Isa ndikushunzwa. Ask kubata phone kati namba yo inde ipi keti sameshi. Aka reporter just Juliet, but nothing is being done in the police. Hapana chikuitwa ne police. Aka report. Kwena salusa develeze age. But ndinoto I try. Ndinoto zama. Ina nditonye iwi ndevele ndiripo azviti. Ini ndikasvika panzvimbo chekutanga ndodzidza language. Anditonye ndikagona ndingatadza kuverenga but zvanga zvitaurwapo zvimwe zvacho nechitozvinzwa. Azviti. Asi kudaira guys, amoti toita sei. Kumkwanasi problem kuti munhu uyu asi kutotiza, munhu atoripo, asi kutiza, asi munhu ari kutsvagwa, munhu atoripo, but ari kutoisa ma-threats ari paground. Asi munhu wekuti tiri kutsvaga kakuti ari kupi. The person is, the guy is there. Putting threats ari padhuze aripo. Achitotaura kuti ndikukuona, wakapfeka zvakati, mangwana kuti ndikutokuona, wakati anditosvika kumba kwacho achitindauya kuzona mwana. Anoona? So it's not like munhu uyu hapo. The person is there. Aripo. Let's try kufuna ni direct call. I think. Antonio not Vincent Mondi. Vinsakangamo. Steve direct to. I'm calling it direct call. You want to ring up, but that's later. Yes, bright. I asked to Bodaira. The subscriber you have dialed is not a... Ask to Bodaira, Saka, I don't know. Can I ask a direct call, guys? What's up, Tash? I'm good actions. We call direct call. I don't know what to visit anymore. You do something come. The guy could be watching, guys. The guy could be watching because there's no need to direct call your number. I was going to see, guys. A foreign number for that mate. The guy is dangerous, guys. This guy is dangerous. He might be watching the live. Now, guys, number I was going to see direct line, guys. WhatsApp touch TA. Go direct line. Number she's the mukune mangoma ikune inozi chikapu clash pamwari pa live anyway guys gaiti goti gare tigomusa mafuti tiwo kuti ari kuda kuuraire iko munhu hanza kumafaro but chero uri mbawa inoringa kana kuvibrate phone unotowa kuti pane munhu ari kufona handika ona number yausingasiya kanzi +44 unotobvunza kuti chirudzi kwanzi kandisisi melisi ndevele sizulu wasifunda ngapi mina ngiyafunda my sister mina multilingual ndinozama I try my languages ese ndinotodzidza Spanish. They don't know Spanish.
tine munhu ari kubasa kuenda taura Spanish ndikutodzidza so yes ndoda kutopinda muSpanish imomo then ndirimo manje right. So guys chatimbotaura ine zvenyaya dzevanhu ava vari kudanana nevanhu ava vanenge vachitaura apa direct line here +44 idirect line inenge yatitobla unotovhunduka kuti nambe kupi yakufanira kati unotodaira andiona but has kudaira. Saka ngatimbotaurai kune avo guys imimi murimo marelationships enyu mamwe red flags ndiwaya amunenge muchiona asi munomaignore because munenge muchida unenge uchida guy wako andiona unenge uchida person wako saka unoignore unenge uchiignore red flags ayanenge aripo asi muri kuona ini direct or WhatsApp as long as I know ita andidaire maika zawanda. Oh okay, that's my direct mention say andidaire. Okay, maybe he's one of those, and maybe he's one of those, right? Maybe he might be watching, maybe he's one of those, we don't know. But now the langobvunza ku guys kune vanhu nevakomana kana twakambodanana nevarume umwe inyaya dzevanhu dzimwe dzacho ndinenge ndichizongo inyaya dzandinongoudzwawo in private. Hanimona munanenge achida kutsvaga masana ake kuseri iri private nyaya achindiudza asi imo mudzimba guys varimo vana mai urimo izvo zvimwe ndaitaura naye zuro andika varimo mumba umu anditi vane murume ari kutoita mashiripiti akadaro ekutodaro mai mwana murume mashiripiti ekuti dzimwe nguva guys dzimwe nyaya yaka hameno hameno guys andiziviwo hameno kana uri murudanzi red flags unoita kunge pinga uzvioni but ndo pane dambudziko ka because pakupedzisira unourayiwa andiona pakupedzisira unofatisa mone vanhu vakaurayiwa vesikazhinji kuSouth Africa uko ndiwo aya red flags anenge aripo munenge musikazvioni handi tinomuwenda akazonga arohwa panapa pakakuwadzwa munhu akamurume amutofunga kuti ndamuuraya amudzipa akafunga ndamuuraya akauya akatora nyaya yake pano akatorepiwa neshiti akamuisa pasi pemubhedha akamutonyera pasi pemubhedha izvo munhu anga ari mupenyu anzi ndakapretenda kufa kuti ndisaurayiwe munhu akandotiza achitofunga kuti munhu afa. Let the girl call, then she adds you. Let the girl call. Oh, phone. For them come on the edge. I get one. Alright, maybe it will do. The gate one. Maybe that can do. Because we ask Kudaira. Gate one. Let me see. Skana chakana kawaida kweli. Hello sisi lo upeseni wako ngizama kumfonela vele akabamba ifoni. I don't know ukuthi ukupi wenzani ngazami i-direct call ngazami ama WhatsApp call but he's not picking up. Is it possible wena ukhuluma la efonini? No, sakhuluma efonini. Can you not add him on the call and then I'm here so that sikhulume si3? Kuti umwe ede kulapha kule call le. Maybe mangabona inamba yakho uzongena. Maybe mangabona inamba yakho uzobuya. Okay. Mzame kume eda lapha. Okay, so ngum ede. Yeah, ngiyabona. But I don't think he will pick up. Yeah, he's not picking up as well. Just like on my part, he was not picking up as well. So I don't know what's going on. Or I don't know. It's Saturday. He must be drinking. Oh, yapuza. A lot. Okay. So kuchi yapuza then sizozama kusasa maybe. Okay. All right. No, right so kuluma kusasa. Okay. Saka poni pamwari kumafaro akikwanza anomastereki pamwari kumafaro anditi aiwa hanzi don't think it's a good idea kudini kuti titaure naye. No, I'm just there as an intermediate. Sometimes do you know kuti mediation inoitwa nemunhu asingakuzivi iri nani than vanokuzivai because pakapinda vanhu vanovaziva both vese vari two uye anokufira kugona kufila kuti kurutogwa side uye ofira kutogwa side but sometimes a neutral person asingatovaziva kuti nitoka kutsanangurirwa nyaya from the word go zvinogona kutobatsira.
Anmona. Because tinenge tisingasuti chichikuitika. Deyanga apinda nachakuisai pamute. Deyanga apinda nachakuisai pamute kuti ndimunzo kuti tizo chichikuitika then ndozokudzai. Right. So pane murume mukuru zvoshi ari kuto abuse mukadzi wake mumba. Mukadzi wave naye mumarriage ye19 years. Wanaye okuti anomuwetera guys ameno anomuwetera like pabonde panguva yebonde papai anomuwetera osa chinhu chake mukati oweta mukati haisi abuse reyo guys omuabuse animaona oweta dzimwe ngumwe musi anzi akauya negirlfriend kubva kubhawa in fact anzi girlfriend notonisa pamba pavo anoya akauya negirlfriend ati nemukadzi buda undonowata pasofa mukadzi akabutswa mubedroom ndikati ukatobvuma akatobvubuswa pabedroom kana novata pasofa ndikati kokuenda kumba anongoti inandina kuenda kumba kati nai guys anokuenda unenge wambobva kupi unenge wambobvepi munozati zvinani kunogara parenge pane kusura chiti kwapisa kada kuti murume anokuwetera chikwechi chikwechi kaitima shunga kai kaitima kuwetera hello good now idea I'm good. So I just sent you a photo. Yes, that one. I sleep over. Sleep over. So I check a big rat cover come child so I was cleaning around the house. Okay. Nikafunza tikolo ndakazomubvunza tikolo zviizvi akanzi mushonga wegeneral health but zvasinganzwisisike the explanation so ameno sisi mene ndikumbofungwa kamunoshandisirwa mushonga because dzimwe nguva ndotombonzwa uda kumurambo tosanchada but ndozoakuudza uye kumuda kutonzwa kutoti ndasuwa ndototanga tomutsvaga ndini. Okay, so you think the guy might be using mushonga on you? Uyo mushonga uyu handizivi hayo asi ndakatarisa to me mushonga wawakanda wawaisa iyo inenge mushonga yekutomwa haise kuti zvakashia kusleep over ngagadzira musana here. Takatomubvunza kuti hausi wekuti musana kana kuti chii ati chinostombori zvomushonga wako ngoti health yangu ngwetapo but uri kuona kuti ndewekumwa uri kuona kuti looks kuti ndeyekumwa haisi yekuti inga nokuti totoona kuti like matanda anotomwiwa like hasi like unoziva mishonga inomwiwa yayaniswa like the way yairi amen haisi mishonga yakapaudwa iya yekunzi powder takadini chitori zvimagudu zvemushonga sismelly but amen ndakangorwa nehana because I was not expecting this. Inogona kuve mishonga yemusana memwa nekuti maida kutorwa paanosimbouya anosiuyawo often kumasleep off weekends paanouya kumaweekends like pakangaguma kuya rini pakauya izvozvi angari kunoguswe this time akauya pakati peweek akaita sleep off saka paanouya apapa pachita vasleep over musana wake unenge uri sei anenge akasimba zvekutodaro because vamwe ndokusimbisa musana uyu ndaona sokuti ndokusimbisa iyi anenge akagwinya here aiwa tiudze muningira mugwinyiro chii chinoitika munoshandurudzwa anoshandurudza ake but zviri normal zvitoti after 1 round anenge atovhura hamuzopamhi kana 3-4 kana saurufunga pamwe ari kumushonga yandopota achidlisa iwe but ndakatata zvokwamwari chakutatisa mushonga ika hainganzi mushonga wokudliswa cha zimushonga rakakuroda unodliswa sei
sismeli chimbokandira imadhiaries ndiri kutovataridza. I'm showing them. Tarisai guys. Uyu ngadzi mushonga wekuuraya munhu here guys kana wekugadzira munhu iguchu iri. Shuwa zvokwamwari iguchu remushonga remusana iyi. Tarisaiwo guys. Tarisaiwo. Muri kuona sei? Pinda. Muri kuona guys? Muri kuona? Iguchu iri hausi mushonga wekuuraya, iguchu shuwa, mushonga wekuti amwe iye zvigwere chichi iguchu haro kola kuti kana usina kumbozviona unovhunduka. Iguchu iri hausi mushonga wekuti ungada kunzi udlisiwe kona. Uyu munhu iri atori guchu rekusimudza musana. Pamwe iwoyo musana iwoyo anzi vamwe vanozora kana kuisa muhomwe kuti vadiwe, but uyu uri kunzwa kwauri mubhegi kawineti akatovhura bhegi remunhu ndiye. Iguchu iri hairi iguchu iri zvokwamwari chaiko. Iguchu iri iri guchu harisi ndezvake zvokumwa iye kuti asimbise musana wake. Ndosaka ndabvunza kuti how strong is he. Handimaona because ndakatarisa iguchu iri guys. Iguchu iri iguchu chaiko. Sakola kuti vari kugadzira musana wavo kuitira iwewe handioni sekuti ndewe kuti kudlisiwa kana kuti haakana kuti vari kugadzira musana wavo. I Sismeli. So the discussion ya mama nakutanga kuita pa Facebook ndio yandonza kunoko. I hope you're doing well with your family. So this was like back when I was in uni. I realized Kutishani, I was in an abusive relationship, but this was like after that depression, just my studies, and then my lecturers, I was supposed to run therapy. That's when we started unpacking, and that was not the relationship I was in was intense. So when we were unpacking, I realized kuti zvimwe zvinhu zvacho zvakatotangira ndichitori mwana mudiki, because growing up taitongoziva kutongoti weekend chinenge chakachaya pamusoro Friday dad vanenge vanotorohwa mama chete, like that I used to know. And mama wangu vakashaya when I was like 6 years, but then I still remember the fights very well. And after mama died, then because it was just the two of us girls of Asara, and then tikasara chigara nadedi ndaitongoziva and for me yangu manje yange isisina kumbomirira kuti Friday yange yatongova everyday chaiyo, like ndakarohwa by like a lot of things that you can think of. So inonzi brands ako dzinenge dzagadzirwa in a way yekuti dzinobva dzagadzirika in a way yekuti you've normalized you've normalized abuse, you see. So panenge pachiitika zvese zvikunzi wakarohwa kana, because then for me yange iri kurohwa, yange iri emotional abuse. And then the relationship that I was in at that time for university, it also involved sexual abuse as well. But then like it was just like, oh yeah, like in my brains I was like, it's like I normalized it in my head. It's okay if they do it and all that. So I think that's why a lot of us as women we stay in these relationships, because also like I said, mama wangu died ndine 6 years. So kutoti love yemaparents chaichaiyo ndopandakapedzera kuiona when she died. Saka
I think abuse unongogara abuse kuti yeah anombondida and all that handina mumwe munhu anondida kunze because like kuhama dzangu inini papasina hama yange iripo for me at that time saka ndaitongoti munhu ndiye angatovawo there for me. So yeah, that's why I think that's one of the reasons why we stay in the abusive relationships. And then you'd see kuti even in the abuse kuti ndakazvimba siso kudai so oga ndokwanisa kutonga kuziva kuti ndarovera patable, even if you can see kuti clearly haana kurovera patable, but then ndenge ndichingotsvara kuprotecta munhu because then chiti alright, if he goes then who else is going to love me? Because iye anenge anogona kutongokuudza kuti zvane inini I'm the person that's going to that's there for you, there's no one there for you, or iwewo ndizvo zvinhu zvaunongochizviudza in your head. And ivo vanhu vacho because they know kuti zvoni like you are dependent on them, yeah, they will take advantage of that situation. So yeah, so I guess kuti like what I'm trying to do now is just to give my kids love so that like they don't they know what love is, give them everything that they can. Ari kutaura nezveabuse yake mwana musikana wekuti inini ndakatanga kutonormalize abuse when I was young because ndaitoziva kuti every Friday panenge kusvika Friday ndinonga chiya kumba chatochaya mai vanenge vachitorohwa. Saka mai vachirohwa kudaro pakazoshaika mai asara ariye dedi vakatanga kusara vachiabuse iye semwana wavo waigara nadedi zvokuti ainge angorohwa anytime paafungira to the extent yekuti akapedzisira normalize abuse yaya zvatove normal kwaari kuti ndinongorohwa. Ndo zvari kuzama kutaura kuti ndatove nekakunormalize kuti kana ndangodai ndonga ndichirohwa hazvichinje. Handimaona kunormalize nikiranzi to the extent yekuti even ndakazvimba ziso handimaona ndaigona kutonyepera vanhu chinyesona ndarohwa ndonyepera vanhu ndakarovera handimaona kuta kujustify kujustify abuse handimaona. Saka ini otherwise ari kutaura kuti abuse kune vanhu vanenge vari maabusive relationships aya vanosvika pakutopinda mairi pekunamira mairi pakutozozviona zvitori zvinhu zviri normal. Ani muri kuona pakutozozviona kuti zvatove zvinhu zviri normal nekurohwa nekushungurudzwa nekuita sei mumaabusive relationship. Ndozvari kuzama kutaura izvozvo kuti kwandiri it was just an everyday meal ndandatozviona soti zvinhu zviri very zviri normal. Handimaona yanzi even abereki vari abusive they don't, yes they don't because unenge usingatozvinenge kuti ndikurayira kasimwe chenenge atove kuside rekupi rekuabuse. Handimazviona. So pakaita comment yanyorwa namanjenjenje ati kwanzi kwai ndakambodla vamwe baba vakanakirwa kusvikira vazvimamira. Handimaona vazviitira tsvina kwanzi ende vazviitira tsvina kudaro tsvina yacho yakatozoenda kwai yakatozoenda nemumuromo mangu achidla baba. Saka ndisingazoziva kuti baba handizoziviwo kuti kuzodlawo kusvika pakumama zvanga zvafamba seiwo kuti wanga waita experience zvikiribini zvakanyanya kuita sei. Nai manjenjenje hangu handiwozivi asi ndio handizivi hangu guys. I don't know ndakubvunza hangu guys, ndakubvunza hangu izvo zvokudlisiwa haisi abuse here. I want to ask zvokudlisiwa izvi haisi abuse here? Haisi abuse yekudlisiwa iyi uchinzi idla soopedzera kusiwa ndikiri idoti mumuromo haisi abuse here? Because wakatoabuswa my sister kudyisa doti remumwe munhu kudyisa tsvina yomumwe munhu itori abuse my sister. Wakatoabuswa munoziva here guys kuti even vakadzi vari married guys kune inonzi sexual abuse. Munozviziva here? Asepu Sunanda, good morning, how are you? Do you know that guys even married people can be abused? Married women, married husband, married men can be abused in those marriages. They can be abused because if your husband is forcing you to do something, like if he's forcing, like this lady that I told you, this guy is always peeing inside the thing of a woman, like this is a thing, and then he this is the thing, and then he presses this thing into the lady's thing, yeah, and then he pees inside a woman. That's abuse.
That's abuse, guys. Quite the people who do it are psychos. But it's happening. It's happening, Maisha. It's happening. I want in comment section. It's happening. And mon, you could wait a guy, you guys. Oh, turn go up in there. You could wait a guy, guys. You could wait a guy. You abuse, guys. Could you know open the thing? Over waiting, I'm cut. Hello? Hi. Hi. Hello. Hi. Thank you. I'm fine, thank you. Bye. Okay. What's up? My name is Angel. Hi, Angel. How are you, Angel? I'm fine. Where are you from? Indonesia. Indonesia. Oh, okay. Nice to meet you. Are you a DJ? Thank you. Now, What do you do? What do you do? that's what. Oh, you work. Okay, where do you work? Where do you work? Can you hear me? Can you hear me? Tunggu dulu sebentar ya. You can't hear me. I can hear you. Can you hear me? Hapa ita butingito wapinda. Paita ngito yapinda. Saka ndinga rukutsva kuoruwa meno. Handimaona. Right. Saka guys, kuwetegwa mukati itori abuse guys. Ndimai vandosara ne19 years ava. Asi ndakavabvunza kuti saka kuwetegwa kwakatanga rini? Handimaona. Saka ivo munoziva kuti kutaura kwavakaita vachindiudza kwavari zvitori normal. Kwavari vaitofunga kuti zvitori normal. Ndikati imi zvokuwetegwa mukati izvi kwanzi zvinhu zvatagara tichingoita munozvifarira zvikanzi ndozvavanoda. Ndozvavanoda koiwe. Ndozvavanoda koiwe. Ndozvavanoda koiwewe. Aiwa kujoina hatori peji. Haa peji inotogwa nemalogin details haritogwi kujoina. Haritori nokujoina. Koiwewe kana zvinhu zvavanenge vachida. Koiwe unozvida. Kwanzi ndozviri kumba kwangu guys. Kuwetegwa mukati. The next thing vachadyi guys, you remember ningikiri, you remember mukadzi yaya okuya pana pakunomaliza kuchisododo nemurume ainzi murume bonde hariperi kana pesa kuti murume ati ndadzwa bonde ari pakumunadzwa kumadhodhoko. You remember? Imi mukazomudza mukadzi yamukati ifetishi what amene zvakataura mukati kwanzi don't forget to follow me or anotsvaga mafollowers maziva uye kuti zvokuzoti okuzoti anzi murume wangu every time pabonde patinopedza anoda kutoti adyikire kumandikiri anoda kutoti adyikire kumasure tikazomuti iwo chitika tsvina yemunhu iabuse kai kuuya negirlfriend kuya negine mukadzi mumba konzi ndanota musitting room haisi abuse here guys. Mukadzi wako mumba ouya nemugirlfriend mumba woti kuna mai budai muende kunovata kudining room haisi abuse here. Haisi abuse. Vakadzi vakawanda vemudzimba abuse iri kuitwa nemurume inonasa chero kuhurigwa chako kuabuswa tichitoabuswa ipo paya guys. Iabuse because chinhu chinenge chichingoita kuti mental health yako ikanganisike. I think it's abuse. And if you seen them ongoing, no ndeipiyo Benedicta handinamboiona antimona. Makataura mai ava makanga here guys vauya pana pachitaura kuti every time kana murume akapedzera bonde ndinopa kumuvhura kumagaroko ndonanzva. Imagine tikavabvunza maivembo guys tikavabvunza kuti ko imi anokuvhura here kwenyacho kunanzvai akati no hadi chero kukusa suku kuwana zvichekwa hadi. It's abuse guys. Vakadzi vakawanda vari mudzimba iabuse muzere abuse mudzimba upo dzekuitwa nevarume ava. This is why iwo vakadzi vakudesaida kutora zvitoti zvokupedzisira zviya vachibikirawo varume because abuse inenge yanyanyisa guys. Woona kuti rega nditore ukadzi chekupedzisira ndibikewo ndise muchikafu chake ndimupe
because kana achikudlisa tsvina every day iye asingadi kudla yako saka uchamudlisawo ine another way hati ndizvo uchamudlisawo neimwe nzira uchamudlisawo neimwe nzira nokuti waungongonzi ngodla tsvina yemunhu mai mwana iye asingadli yako ngaachidlawo neimwe nzira wopindawo nestaira yakangwana chaizvo womuisira abuse nerepu zvakawanda mudzimba mukadzi musati chiyako ka lisi vakadzi vanenge vasingato understand kuti mumba sometimes murume akakumanikidza kurara newe irepu havatozvi understand kuti kana usingadi kurara nemunhu chako chaiko mumba murume wako usingadi kurara naye akarara naye zvenharo irepu because kukumanikidza usingadi ende guys panomanikidza usingadi unogona kana kubvaruka unogona kana kutatamuka unogona kana kuita sei handivazvona nokuti munhu ari kuzvipandidzira iye kuti apedze sexual desire yake iwo you're not in the mood kandi saka ari kumbandidzira anogona kungopenetrata zveforce ukatokuvara saka irepu asi nenyaya yekuti mukadzi anenge ari mumba tinge chingojastiva ndakarogwa kwai ndo baba anopiwa maconjugal rights kana tisingadi kana mukadzi asingadi haadi respect her wishes and her body simple respect her wishes and her body kana asingadi hadi kwanzi zvakatoti zvinoshanda here izvo intended zvangu pane kupa munhu kadoti I don't know variko here vakambondisa guys mutiudze uyai fonai mutiudze kuti zvakashanda here vakadyisa vaya zvimadhoti izvi zvopesira izvi tifonereiwo mutiudze kuti zvinoshanda here please tell us hanzi vari munzvimba jealous dano vari mudzimba vari kutsva dzimba dziri kupiswa asi on the ameno nokuti ndiri kuona masingula acho muri kungomhanya futi kuda kunorogwa muri kutsvaga vanhu vanokuroorai saka pavande panozonesa ti question dzinobharitsa se kuri kutsviwa kuri kupiswa asi muri kuda kupinda muri kupisa imomo saka zvinofamba sei because varipo vari kuchozvishuwa mudzimba umu vakadzi mudzimba muri kupisa zvemashuwa but imi vacho vari single muri kuda kupinda futi mukati momo the reasons why mune maboyfriends muri kuda kuzopinda ungochenzana neboyfriend yako saka unondorora rini saka when are you going to meet my people for the why muchipiswa saka the equation will never balance guys it will never balance kanza ndatina ndosaka umwe achazodanana pachavo cause imwe abuse yacho kwanza vachidanana pachavo hamene kuti pakudanana apa zvinozo hatizoziviwo handizozivi asi dzimba sedzinopisa dzimwe dzimba dziri kufaya my sister dzimwe dzimba dziri kutofaya zvokutodaro kufaya chaiko chaiko hatisi dzimba sedzinopisa dzimwe dzinotofaya zvokutofaya zvokwamaifaya chaiko hatisi sedzinopisa asi zhinji adzo dzinopisa hadzo zhinji dzinopisa hadzo ndochokwadi vanhu vazongobuda havo vakabatana maoko pafacebook vanhu vobuda vachikisana havo pafacebook vanhu vobuda vachitivhara havo pafacebook asi chomene techizedu kuti hakuri kupisa munotopisa hanzi nini am good in marriage ndinorova munhu they think they will succeed where others failed you see handimaona so panonetsa ipapapo right mofanai tinzwe guys fanai timbohwawo varimo mudzimba dzacho dziri kupisa uyaitiwe pai kuri kupisa fanai tinzwe kwai gore riya makati ndisiye vaya munditsvagire vanhu uya anga asingaiti zveuya wedi uya haanga achitokutambisira time kanga ane mukadzi wake anga achitokutambisira time paya waida ngohligwa musaga naili iwe kana ichitokutsvagira fa kutokutsvagira munhu anorova karati because uchanorova munhu ikoko kwanzi naKetsvina ukawanza social media unofunga kuti marriage thank you Ketsvina isusu pano Ketsvina takutotadza kutaura zvemarriage chero musi wayafaya because kune uchingonzi nema haifai because remember tipanguva ichikudzai painofaya nepainovava handimaona pairi kuzondivavira I have to come and tell you kuti guys pari kuvava paitika zvakati but painofaya inofa kuudzaiwo kuti aiwa pairi kufaya but hatichagona kutaura kuti pari kufaya because vanhu vatove nementality yekuti marriage dzinovava Ketsvina you know why because people always takes chakaipa vachite chakanaka nenyaya yekuti tinongoya tishora kuvava kwadzinenge dzichiita so chero musanoda kuzoya tishora zvakanaka kunongonzi inhema
vakamboti vanotomhanya nechakaipa chacha chandava nacho miti vedu vende zviri kufaya mazuva ano hakuna kunzi nhema zama kutibhilivhisa because vakatudza kuti kuri kuva musiya uya hazvina kuti kana kuchiva kunova everyday guys rogwai muri kuzvinzwa rogwai hakuna marriage inovava everyday marriage inovava nhasi next week inenge ichitotapira 3 months 6 months gore ichitapira yovava futi animaona tichingodaro. Yes, you are very right. Exactly. Munhu akataura kuti ini kwangu zviri kufaya tara chokwadi chako kwangu zviri kufaya marriage iri kufaya kunonzi nhema but chokwadi chekuti guys marriage is not bad. It's not bad marriage ndosaka muchinyengwa nei muchida kurogwa haisi bad marriage guys zvekwamwari chaiko chaiko asi kuti regai tikudzei chokwadi don't get into a marriage and expecting everything to be a bed of roses because it's not going to be a bed of roses. That's for a fact. It's not going to be a bed of roses. Zvakafanana nekumba kwenyu kwamakazvagwa une vanin'ina vako makakura musingamborovani nevanin'ina vako here maitorovana muri vane munhu wani muchidanana maitombonetsana morovana motomboita mazuva musingataudzani muri vana vemunhu wani ndozvakafanana nemarriage munenge matozosangana makutoita kunge mukoma nemunin'ina muchigwabvurana muchitukana ndosaka even kuburisa mweya chako mutosurirana murume nemukadzi because munoita kunge vatevedzani varumurani munoita kunge vatevedzani saka munenge handine munin'ina wako ndozvamaita kana nasisina wako ndozvamaita handiti saka yava kuti bhuu wotisa handikausara uchipopotera ndozvamunongoitawo chero mumba. Marriage is not bad guys because zvekwamwari chako chako ichasvika time yekuti unenge wazokura pekuti you want somebody wekuti unoshare maproblems nawo unoda problems ekuti unoshare naye maproblems unodawo munhu wekuti kana vana venyu vakura uri wega nasi ukadzwa makumba achitingenengene makumba achazotingenengeneka one day kana makura achatingenengene unototi shamwari iwe nditorowo mvura undipe nasi handisi kunzwa zvakanaka handiwana omubuda wachinotenga mapanadhi wachiya nawo. You need that someone. You need that someone. Marriage is good kunzoko. Patinozoya pachiti kozodai ndezveipapo guys. Ndezveipapo asi zvekuti hatisi kufaraiwa. Tiri kufara guys. Asikana vari kufara tiri kutofara tirimo. Pazvinenge zvava tatokuudzai kuti zviri kuvava iko zvino kwanyengwa kwauriwa. Anomaona. Zvekuti kuura kwachidi everyday guys. Hakusi everyday. Hakusi everyday. Papo pacho patenda zvibata kuti kwazodai ndiyo ndokuudzai. Asi pamwe pesa pandei ndichitofara. Ndiye nditori happy. Mufungi. Hello Pamela, how are you? Saka guys tingatenge kunyeperana kungoti marriage kudai ndiri happy ndiri single. Yes, you are happy as a single person. But there will come that time whereby you want somebody, you need somebody, Shumbrace. You need somebody. That time will come whereby you feel like, I'm lonely. I need someone. I need someone. Up and down in marriage. Yes! Because as long as you so 85 years. 85 years. Yes, thank you, Kitchen. Sure, less than 45. Kuna 60 years. People are getting married at 60. People are getting married at 50. Problem yenye kuti musa vamwe venyu pana pamuti kwai handidi kurogwa. Inyaya yekuti mune varume vamuri kutsvaga, type yevarume vamuri kutsvaga. Uri kutsvaga type yemurume ane masuru. Wokuti kana chifamba newe zoti apaita zindimba remurume apa. Vanhu vachino kumusha kukwata. Kuti iyi mamona zimurume rake. 40 saka 40 ndidza ungati watochembera. Murume ane masuru. Ndiyo wakuda. Giant. Muchuku. Ndiyo wakuda. Anopfeka gumbo size 9. Uchazomuwana after 15 years. Memwana by then unenge wane 60 55. Ne 55 uchimtsvaga une type yemurume wari kutsvaga kudai guys zimunguva katora murume wako waunenge uchida type dzekuti kwaida kutsvaga kadai unomwana pakatoto kwaudhara iye wari kutsvaga futina umwe vanhu atodiwa vanhu vakawanda life begins at the age of 40 rogwai
kwai 42 rooreka here mopenga here saka ma42 munotofunga kuti makura zvokuti hamucharoorwi 42 matokura so they are single to don't marry just like atina kuzviramba iso kwai why can't you accept it? We have accepted. Did we say everybody must get married? No. Where are you getting that from? We didn't say everybody must get married. The reason why do you date? If you don't want to get married or single, that's okay. Stay like that. Stay like that. But the reason which was uchidatsvaga murume uchidana nemurume uchidheta urikuda kurogwa handisi kana une mari yako ichikuita zvese unoda kunotenga madhildho ako kusiyana nevarume. Buy your dildos, do your dildos, do you siyana nezvevarume zvekudhila nemadhildho ako. Simple. Hands marry your friend, you won't go wrong. The thing now is pakurorana nomupumerero ka pakurorana kambozvitaura pakurorana vanhu vautadza matrue colors anozonobuda kana vave mumba antiona anozobuda kana vava mumba. Saka how do you know kuti he's your friend? Because chokwadi murume anofanira kuita friend yako. Murume wako should be your gossip mate, should be your friend, should be your gossip mate. Inini murume ungaita social media but vanhu vepasocial media vamwe vachatoziva nemazita because ndichitaura naye kuti kuna ningi akazodai why are you saying kuti pari trick etc you are generalizing just like saying all marriages are bad? I don't agree with generalizing. Yeah, now that's you getting deeper. I don't think we are getting deeper like that. That's you don't, because you don't want to think outside the box. Of we are talking for somebody else, we are generalizing. We have said that, so we are generalizing, we are talking for no. Kutaura kune vanhu vangu vandatarisa vanhu tikuona panapa. Tisanda vanhu tikutaura nevanhu tikuona panapa. Saka kurorana kuriko kakanaka asi pari tricky ndipo pekuti unozotadza kuona kuti kondoita sei kuti munhu wacho aite shamwari yangu. As we date for better not marriage. Oh, okay. Then we waona manje. We need at least answered. Because now we need identity for water, under water, not for marriage. So I've got a question for you, Winnie. You date for water, maybe na water ne munhu ushu. Kokana numbika bata or mpaka parana zvirwere. What's gonna happen? What's gonna happen? Pakudata kapa. Anything can go wrong. What's gonna happen? You are dating, yes, for water, and mistakes happens. Maybe the condom breaks, and you are infected or whatever. What's gonna happen? I don't know. Do you go and get tested every 3 months? Because it only takes a man 5 minutes to cheat, and sometimes you never know. 5 minutes to cheat, and sometimes most of the time the 5 accounts are and she's like I have a relationship. But cheating every time about a one night stand, you're gonna support easy, but I eat. I mean, Timos often got the for guys. Let's have a discussion. For 19th. You need to put to those who want to get married, Musach marriage, guys. The role why to those who want to get married. Pinda him with no you don't know pro go mutangre back tap. I mean, for guys did a discussion to Boswa. Quite chirona yumba chino butter. Eh, chino butter, don't you call it chino butter? That's a fact. Chino butter. Chino butter, no chocolate. For 19th, guys, let's have a conversation for 19th. Could you forget the young Mukuti for 19th? For 19th. Kuti Murukuti. For 19th. People do things for different reasons. Mama, they shut out got Mama data for water chat and Umano data for marriage. And Uma Atado Progo Kachu. Not what is really bond single day. And one so you don't go see Anna. But in either way, if you want to be single, that's a choice. And that's your choice. Karawakadaro and be single. And be happy. Kanachida it's not bad. Marriage is not that bad. Because it's not that bad, guys. It's not also a bed of roses. But it's not bad.
hanzi ndomuwanepi murume ane photo yaifeza simbo variko but vashoma. Hanzi zvokutoda kuti ngwari ndakaiona nyaya iyoyo, ndakaverenga imwe nyaya yasinguleti aive neboyfriend nemwana wake ne19 years girl aidanana neboyfriend iyo. Ndakaiona girlfriend yako boyfriend yakutochuza yakutoda mwana wese kudarika mumunhu iyeye. Fonaika guys, titaure tinzwe. My husband should be my first friend. Ukatotadza kuita makuwa neni yatove red flag. Mukatidaidza kuti there is party toswerawo kana pasi petebvu kuti chinyepa chinyekunye. Ndizvo kuita. Ndizvozvo. Kana tave kumbata pakumafunction titogara pasi kuti waona yanga ne dress reblue yakadai. Waona zvikadai. Ndo chako. That's how it's supposed to be. Ini ndikurangarira kuti ivava padza vava pane vanhu vakatobva kuti ini nangu handisivi vanhu venyama mugara kuchara masita pano. Kasi zita ranogara uchada kuti ningiri munhu ika ndingori ne feeling yekuti this person is not a good person. Don't associate too much nemunhu uyu. Handimuzivi hangu munhu uyu ndongohwa muchitaura pano but ndingori nekamwe pamunongotaura sero ndingoita mwe feeling isingoiti. And it turns out to be he was right. Munhu ari kuno kuchado kuno. It turns out he was right. Fonaika guys, titaure nomunangotaura ndega musingadi kukondipita panoti tinzwewo mapointers enyu kusaidi kwamuri kubva nako kuti muri kubva nekusaidi ripi. Handina jojo masiwo ese vedu masiwo ese kana masiwo ese here. Kwai kune mukomana akauraya musikana wake vakauya last year 2023 vakaurayana muno umu up north uko. Mukomana achifunga kuti musikana nemunhu. Zvakaoma. Handina kuiona iyi. Ndakangona yekutendera yemwana waya muzimba wokubaya mwana nebanga. Why his marriage should be celebrated, not downplayed. It should be embraced and honored as a sacred and fundamental, foundational aspect of life. You know, marriage is my sister. If 50-50, do me, I do you. Marriage is this marriage. That was on the news. That was on the news. I didn't see it. 2020. So, ameno munonamaninza ndepekuti isusu old school yacho takaudza vana vari kumazano kuti marriage ameno imboza mai makadai havadi kuziwa. Vane muitiro wavo wavanoita ma2000, vane muitiro wavo wavanoita iwo kumarriage dzacho. Ndosaka everyday iri divorce. Adivorce nhasi arogwa futi next year after 3 years adivorce orogwazve after dzimwe 3 years odivorce andimazviona. Because the way yavanoita nayo zvavo zvavaita nayo handimona. Chokwadi marriage should be respected because marriage is something that has been ordained by God. Handimona. It should be respected. But in both ways, apana vanhu vacharespecta marriage. Murume wacho kana kuti mukadzi now murume akuhurawo mumba achihurira mukadzi achidini hacharespect marriage yake. Mukadzi obva ati I'm doing the same. You get what I'm saying? So totongoitawo zviripo paground hapasina achadini hapasina acharespecta munhu. Then fake profile ndakaiona fake profile so it pane tuka iwe kethi iripo anditi pane tuka yemusikana muindia wakaiona yemuindia musikana uyu yekuno kuuk wakaiona premarital counseling ndoiri kushayikwa family. Do you think that even if they get counseling vanhu ava, do you think that anything can change? Ma2000 hakuna zvakadaro. Ma2000 ha negotiated there. Ma2000 hava negotiated havazviite. Azviite. Imwe mbeu yatakazvara haiite ma2000 ashigoni. Hava negotiate. Imomo mutwa pre-counseling room ka
anenge atori busy kutomuvanzana oga kansela achitori busy kutofunga tsoka ivamadikabula ndakadaindoidepi ndozodii hazviiti hazvibudi yangu yatove hazvibudi marriage inoda munhu anenge azvipira anoudzwa kunzi kana wapinda marriage wogara wodai. Do you think kuti naike tsvina ungatora slay queen chairo wobva wariudza kuti mumba murume anofugamirwa uchimupawo chikafu makuseri unonga uchiti good morning baba do you think anozviteerera uchiwacha underwear yake? Do you think 2000 unowacha underwear yemurume? Ngataurei chokwadi guys. Do you think 2000 unowacha underwear yemurume yarawana riri mumwashen mulaundry basket kana tunotokanda anokandirwa kumeso kunzi wacha chinhu chako icho aid people. I'm trying to aid hapana munhu asina request. Anotonzi wacha wega chinhu chako icho ukanda kuti ana akuachire zvinofamba sei? Ehe, iyo inonakidza yemuidheyo inonakidza ndakatoifollowa zvangu. Hanzi isusu maiti takatoshingira marriage chiti pomwe zvichachinja. Kushingirira mai mwana kana musaro wenyu mai mwana musa abuse kwemishini ndakashingirira. Abuse, you must walk out, you must walk, you must walk. Hanzi munhu ngawache ega handiti mazviona. Hanzi zvekupfugama zvaishanda here nhaisimene taipfugama isu ngoti mazano kwane matebhuru ekuti unongoisa zvinhu patebhuru andowana kwanda kuisa zvinhu patebhuru kudhara taipfugama ufunge kuti ufamba nemabvai taipfugama isu. Right. Rikatimbonzwa. Hi dear. Mushe kanjani? Ndoda kutaura like nyaya yema 2000 yamama muchitaura inini ndine mwana wangu uyu akanangirwa ari form 4 akabhatizira munhu mukomana ndobva vazouya vese kunoku kuSouth Africa. Vauya havana kumbogara nguva kana kuti 3 months anga atodanana nemunhu. Iyani mukomana waya ndobva amusiya. Mwana wenyu ndiye adanana nemumwe? Akatiza akauya nemumwe mukomana ari pachikoro handisi. Akasiya chikoro achinyora haana kupedza kunyora ndobva akatiza nemukomana akauya kuno kuSouth Africa. Vakasvika vakagara kuno I think avanamboita kana 3 months 2 months avanamboita saka ndobva azodanana nemumwe mukomana. Saka vadanana nemukomana murume ndobva azomurova kuti ari kudanana nemunhu iye but aira ndobva murume wayoya amusiya akachengetwa nevamwe vanhu akazotorwa nemunina wavo akagara naye kuno kuSouth Africa. Agara ayo anambotorwa akaramba kuuya kumba kwemunina wavo akangogara ikoko kwaichengetwa ndobva amitiswa nemumwe mukomana aifungidzirwa iye kuti ndiye wari kudanana naye. Later on vana vandobva vamudzinga akauya kumunina wangu akapona akagara izvo aitaura nemumwe futi mukomana. Mwana paakaita 3 months akabhatiza kuenda kumukomana yeye nemwana mwana ane 3 months. Then paakaita 1 year mwana 1 year something akadzoka futi akadzoka zviya zvekuti ari kuuya nemwana kuclinic but all along anga asingauyi nemwana. Akati andiri kumuudza kuclinic ndobva azouya akatsvakirwa basa akaenda kubasa. After 3 months kubasa ikoko akaonana nemunhu akaenda ikoko akatsvaka ma2000 nenge uchinyepa kuti anzi anogara mumarriage. Ndozvandoda kutaura. Agara kubasa ikoko ndobva adzoka kumba basa ndobva rapera. Apa anga aita lake aishanda nemwana wake adzoka kumba ikoko kwemunina wangu agara. Last year kwana August ikoko ndobva atiza akaenda kune mumwe ari kune mumwe murume tichitaura kudai nemwana yeye
Yeah. Anongofamba naye. Anongofamba naye. Anomusiyira. Ari kumurume ikoko kumurume ndakanzwa kanzi murume akazondibata zvikanzi tiri kunetsana kuno ndikati muri kunetsana chii zvikanzi haadi kuti nditarise foni yake iye anotarisa yangu foni ndikati problem chii zvikanzi anotaura nevamwe varume ndakatomusendera mamesages ndisisime ndikakatsamwa ndikati kumba kunoko hauye zvekumhanya gara ikoko ani ndo zvawaida gara ikoko saka na2000 ava ukati hanzi vacharoorwa voita marriage yakanakanaka vashoma simeni vashoma unonamata kusvikira waneta simeni unonamata kusvika waneta handidi kunyepa nevanavo ameno maybe ameno kuti ndingati chii ndio yandanchida usheya Sorry yenyu. I hope one day amuzodedza uchinzi afa yamutore mwana. zvakaoma Zvakaoma. Zvakadoni. Zvakaoma. Pavanzwa mwana wavo uyu ari kuita kufamba achiti apo ndaida kuvabvunza kuti pamwe nditori dhimoni chairo riri kuda varume. Varume vacho vanongoti abva apa waenda apo wabva apa waenda apo varume unenge achatsvakei. Hame vakurumidza kudonha apo. Hanzitora mwana. Anga vakatora mwana anozvara mumwe. Queen Silla. Vakangotora mwana anouya nemimba. Haiwa mwana ngavasiya afambe nemwana wake. Vangotora mwana ari kuuya nemumwe mwana. Ari kuuya nemumwe mwana wechitu. Munhu ngafambe nemwana wake. Kusvika aneta. Ngafambe nemwana wake. Ngafambe nemwana wake. Sure. Ita vada kuitwa. Zvakaoma. Vakuru vachiti vakazvarasekera muchitende mangwana chinenge chikokosho. Unenge usingazivi kuzvara iyeyo kadai. Anoita kuvatevedza one by one. Yeah. Hi dear. Hello. Ndine here ndapinda. Wapinda. Kuti sei? Mwashamburi sei isisi medu. Mushe. Hello. That interrupt. Yande. Hello. Handisi kunyatsonzwa kuti ndapinda here. Ukunzwa manje wapinda meno zviri kuitika kwakuseri kwako but aukunzwa. All right. Ndati ndoda kutaura hangu yama2000. Ndine mwana wesister yangu Kune veri kukata, I don't know why. Hello. Kana kuti mbondidonedzai ndidzoke futi. Kune nyiri kukata manje chichikuitika. Ndikumbonyarara. All right. Ndidrope isisi medu ndidzoke futi. Bachitaura. Yakunzwika taura. Ndakunzwika. Haisi kuda kuti ndipinde palive. Tikunzwa itaurai. Ndati ndine mwana wesister yangu last year. Anga ari 23 years last year. Ndobva anga aine murume wake. Anga aine murume wake last year. Saka kamwana kari kacheche manje. Masisters emurume vakabva vauya kuzoona mwana kubva kuJoburg vachienda kuMiddleburg kwavaigara nemurume wake. Saka anzi mwana akabuda chimota chechekuti anenge abayiwa jekiseni anobva azobuda chibundu here. Ndopatuma murume zvikanzi enda patakishop unotenga sono ndoda kubaya chibundu chemwana. Murume ndopaaramba. Ndopaarova murume mbama pamberi pemasisters ati. Murume akati wakajaidzwa. Ndopaabata ndopaarohwa nemurume. Ndopafonera hanzvadzi yangu usiku ihwohwo achichema akati sekuru ndarohwa ndakufa uyai muone. Hanzvadzi yangu nemukadzi wake by that time kwakuna munin'ina wamama. Ndobva vatorana ndobva vaenda. Vakasvika
mona arongedza zvinhu zvese, mapoto eraisi aiswa mudhishi, mapoto ane nyama, vanhu vangu vasati vadya, magumbezi zvese zvaunganidzwa Urongedza tenda nenyama yangu. akatakura mapoto ake zvese. Hanzi akati handichatoda murume sekuru, ndakuda kutoenda. Murume ada kuedza kuti ataura nakati kana kuti vadzimure nyaya yacho, ndobva wangotakurana nazo usiku nemapoto nemaraisi akazvitakura. Ana tete vasina kudya kana magumbezi ekufuga akatakura zvese. Hanzi nehanzvadzi yangu mwana wako anga atosunda nefiriji, akati ndikutakura firiji yangu, ndikati aiwa kafiriji yako haikwani mumota mangu. Saka auya kubatsira hane firiji nefiriji yanga yatopushwa, zvikanzi ndikutakura firiji yangu, ndikati aiwa firiji yako haikwani mumota mangu, unozotora zvimwe mangwana. Ndobva aenda. Nyaya yacho ndeyei, warova murume mbama pamberi pemasisters ake. Ndobva asvika kumba kwanzvadzi yangu, yakaita 2 days. Rechipiri hanzvadzi yangu achibva kubasa akamona arova pasi musikana, adzokera kumba kwake. Vakaoma vana ava. Akadzokera apa wasi warova vanatete vakavata nezharo, vakarova nezaro kwamagumbezi, kutakura magumbezi ese ekuti vana atete vafuge. Murume wacho akatozonobhukira kwekurara, vashaya chekufuga. ndaona rimwe 2000 rakaita vhidhiyo riri kune imwe imba yenhikiri yesocialite, ndati nhai Mwari, ndopazvasvikera matangoti nema2000 usatombotanga kana hondo nema2000. Waenda kugedhe chako kugedhe, wasvika kugedhe kuya anga achishuta ari pagedhe achiti budai, achirova ndikati nhai Mwari, ma2000 aya kwakusi kwakufarisa here? Ma2000 akazviomera zvawo, anotoda Mwari chaiye kuti apindire. Sai zvagere zvakanaka nemurume apo vakagara zvavo, but stori iyoyo kana vana tete vacho havaikanganwi. zvo zvakaoma veduwe. Musisi weLinda, zvakachida kungotaura zvangu. Thank you very much my sister. Inga zvakaoma. Aya pakaipa ma2000 imamanzo. Ma2000 akaoma guys. Musa ndangope andakokana kudini, ndangoona ndikati saka mwana uyu akatozoinda zvakati kwandichena kutora vhidhiyo ndiri kumba kwenyu, saka atozoinda ari pagedhe ipapo. Munozoti zvinosungisa trespassing guys, but nekuti zvidhi zvacho zvema2000 soka hauye bodo. Ndipo unozongoona kuti havana chekulusa ma2000. Zvese zvavanoita ndifunga kuti vanotanga vafunga ini vanongoita ma2000. Mumwe wakasiya bama rachiti yanzi akatakura neraisi dzanga avabikira raisi dzakapinda mota dzichindwa nadzo nenyama dzakaindwa nadzo. Hanzi I think isusu maparents we are to blame for ama2000. I don't think so. Generation iyi yakangouya yakadaro Laina, yakangouya yakadaro generation ishi yakangouya yakadaro. Kana kuchikoro chako iri kunetsa kana pai chako chaiko kana pai iri kutonetsa generation iyoyo. I don't think my parents have got anything to do with that. Handifungi vakangouya generation yevana yakangouya yakadaro. Asi ndemugeneration 2000 uya wokuningirira wokurova mai vake kuya pano vaya vachiti ndakarwa nemwana. Kuzivana havasi Queen Clay, kuzivana havasi itori reality kutoitika ya hapana kana kuti kupromotana chikuti chiri kutopenga chiya chiri kutozviita chimwana chiya. Hakuna zvakadaro ma2000 akatombosvogwa akangodaro mai mwana, because zvinhu zvavanoita handisi kuti nditi amen. Handizivi chiso nekuti handiko ini, handindi kuInstagram, handizivi ini. Handindi kuInstagram, saka ini hangu handizvizivi zvekuInstagram, handizivi. Ma2000 ya pakaipa. Maure ichinherera zviri zvichireveiko? Ndakazoiwa song yoikimba musati ndakatosa zvekutozoti nhai Mwari ndibvisewo song iyi musoro, yanamira musoro mangu guys. Ndakungoimba kuti nhai Maure echinherera ndikatosa zvekutobvisa kuti nhai Mwari nemidoko song izvo yatonamira musoro mangu, Mwari ndibvisewo song. Ndangoiwa kawanda ndikati zviri kumbonyatsoura kuti halotia
ndoda kukomenta apo panzi hanzi kwangu adero munoziva kuti chinoitika mulaifi ka inini simeli ndairova vanhu vachiti zvoni inini ndiri wrong pamwana ndaigara ndichivaudza ndichiti ndezvekuti amumuzivi mwana wangu aitaura kuti mama wangu vanondivenga ndichivaudza vanhu kuti aungavengi mwana ini ndinovenga mabasa aanoita saka kuti munhu akakuti anzi anojaidziwa like pane kamwe kamutauriro keso kanonzi kutwa vayamujayeza vanomujaidza mwana uyu hakuna kujaidza mwana mukatarisa pane imwe vhidhiyo so yakaitwa natafadzwa chidawa nemapurisa akaya vachitora mwana airambidza kumurume ane vakadzi 2 iye aite mukadzi wechi3 muri kuona kuti ndo zvavari vana vacho chaunomurambidza ndo chaanoda. I'm still remember ine ndichikura ndaigara nambuya vangu vaiti vakakutarisa neziso so pane vanhu vagara napasi utosumuka undoshifta wega vanongokupa ziso so but vana vedu iko zvinogamupa ziso anotokubvunza kuti chiri iwe anotoita hasha kwauri unoita benzi pavanhu saka vana vacho ndo zvavari hatisi kuvapa nyembe but handizivi kaunhu karipo ukaona mwana achirorwa maybe ka4 kana kuti ka5 pa2 years zvine zvisiri normal. Zvimwe kuzviitisa zvimwe unonamata kusvikira wapera inzwi racho rekunamata iroro. Thank you very much. Ndogara chizoziva kuti guys, hakuna mai vanoti mwana wavaite musikadzwa. Hakuna mai vanototi mwana wangu ita musika vanoti mwana ite musikadzwa. But vana vanongoita musikadzwa. Sometimes it's very wrong kuti mai vacho because mai vanenge vasandotiwo zvinhu nemunhu iyeye. Vanochita toita sei? Vanenge vachiita toita sei but ndozvinenge zviripo. Anzi help me celebrating my baby. Happy birthday to your boys, my sister. Mwari vachengetedze vakure zvakanaka munyasha. Asi ndo 2002 kutaurai. Antimaona. Saka unongochikosawo kuna Mwari ndamatoti Mwari pa 2000 ndotombotenda Mwari kuti ndototumika ndototuma vachitoita guys pamwe havabvumi kana kuti pamwe havabvumi kana kuita sei mai Mwari uchitotsvairigwa achitotsvairamba achitokina chita zvese nototi Mwari zvakatonaka desvikaramba zvichidaro anzi munamata ishanda ma2k zvakaoma masista dzangu kungoenda nenyasha kuti pakamira sei pauri papo pakamira sei pama2k yauri papo because ma2k ndeimwe mbeu yakangozviomera mai Mwari ndeimwe mbeu yakangozviomera ndaona chinda apindai ndaona ana kuibva madi unotenga kaita muzi here shakira toma 2000 tikutauraiwa indai munotenga musatafara asi mazvoona ma2000 akaoma guys akazviomera ma2000 faraiwo kadhoiro idea. Hello. Hello, Sisi Mary. What do you say? Mushe tinofara hedu. Ndoda kungocontribute pane vari kuti hanzi kusarohwa. Mwamai kunoko vakati vachipedza kumurohwa mwana wavo achibva abuda nepawindo akanodana mapurisa. Kana kuzvura akanodana mapurisa. Zvikanzi amai ari kundi abuse iwawawo. Mapurisa auya mai vakushivaudza nyaya yekuti mwana uyu haadi kuenda kuchikoro. Ndiri kufunga kuti mwana ari kuenda kuchikoro abuda asiya mabhuku aisa mutoilet aenda kuboyfriend. Vamutevera vamuona ari kuboyfriend abva awanda kuti awa mai avo audzwa kuti mama wako ari kuuya ndobva awanda. Saka vachingobuda amai vake kuningirikira kudzokera kumba akabva asara achiwatero kumashure achimhanya bva vasangana naye mutauni vatori muShoprite vari kuona mwana uyu akazvidira mvura zvikanzi
ameno chakangondibata ndongorangara ndichibuda kuchikoro pandatanga kufamba nesango ndapedzisira kuziva ndiri kudhamu uko ndazongona ndaamumvura handitozochichiitika pandiri ndobva wamutibvisa bhurugwa kudai o mwana aha imi anga achitoita hake zvevakuru ndobva wauya naye kumba ndobva wamurowa ndobva abuda vanodana mapurisa adana mapurisa mapurisa vamutora vaenda naye kuchikoro mangwana acho vakatoenda naye kuchikoro mwana iyeyuyu so kuchikoro wasvika vachikudzwa kuti mwana wenyu imi mahateereri zvamuchose mwana wenyu ane musikanzwa hanzi akaite mapurisa pamberi maticha pamberi pemapurisa hanzi mapurisa akati ndosaka mai ako achikurowa iwe hanzi akati avasanganisa mapurisa acho zvese nematicha so vana vacho kutuka vana vacho ava unochida kuziva kuti ameno zvavangori so ndosaka even kufa varivo vari kufa rumbo zvinotisa kuti mazira acho ndo vari kufa iwaya ma2000 makazvizwisisa kuti everyday kazhinji kacho kuona varest in peace kanobvunza mwana mudiki diki utontorwadziwa because avateereri vanofunga kuti vanoziva zvese vari kufa zvekutodaro havateereri ipapa kuchikora anoenda paanenge achida paanenge asingadi haende kuchikoro kokuba zvako mumba imomo watochakuziva kuti makiwesa payanenge achingoba unofa nestress ukada kuzvisa mumusoro unofa nestress yakaoma sure mari ndiye anoziva mwari anoziva maite henyu basa kola zvakaoma iwe handi mamuwo mwoyo 2000 inga zvakaoma asikani but anyway ndo zviriko but anyway nyaya topike didivhetika guys tachitaura hedu nenyaya yemaabuse emunhingikiri emumarriage nenyaya yemusikana wauya akaenda kuexmas akatozvitogwa nemapurisa wauya naye asi ari kuitwa asi handioni kuti achachinja kuchikoro vakubetseri sometimes kutoita kuti vave wese senge nyaya tokutaura iyo iye mwana uyu musikana uyu iri kutwista iyeyo kushayika iri kutwista because it's like mukomana anakwisa poison because musikana uyu angatove ne3 days abva mukomana kutaura kwazviri kuita mugurupu racho tirimo refamily remafriends nefamily anga ane 3 days atobva kumba but nyaya iyi ichazouya zvisere iko zvinoregai vambochema andimona anovava zvisingaiti ndinotogara nema-eyedrops edly ndinotogara nema-eyedrops ndotofamba muhandbag nema-eyedrops anotovava kana vane masinus anotovava maziso anotovava especially kana kuine pollen anotovava itori garosiya saka ari kuita sokuti nyaya yacho guys kuti ndinyatsokutoitsanangura zvizereka ndogona kutaura pasipo mbomirai ndichazonyatsokuudzai ndichanyatsokukuudzai regai vambogadzirisa mapepa avo vaende kumba then ndozouya nefull story because pakatoura nyaya yacho ichatoita topic yakamira yega because zvakaoma vana vedu ava ma2000 aya zvakangooma asikana zvakaoma ichawedza topic yakatomira yega ichawedza topic yakamira yega andipo pataishara papaibvunza kuti nzara idzo kunaenda sekutoilet ichiti anoita vanotozvigona nemazinzara iwaisa atogoni kana kuti ndingatobata kana sadza chairo handingariki vanenge vane nzara dzakaripa kudai inzara idzi nzara dzakadai idzi guys nzara idzi pandivewo tarisai muone nzara idzi ine zilongwezi basa rangu richiitwa zvokuti zara dzaitwa sei aiwa zvazvineineni zilongwezi bva muchikliniwa muchibikwa hazvo zvokuti kwaiwaodi inine zilongwezi zvana kuti kana kusukawo dzangosukwa ameno nokuti ma2000 ka hanzi aitoudza mama wake kuti muchanoita zvenyu kurova nyama boyfriend iri pamwoyo hamuigumi iri safe joki hazvakaoma asikani hazvakaoma amen aisi regai zvangu nditambe ndindi mwana ndikuenda kubasa chimboti regai ndimboya nditandare nemi regai ndimboya titandare nemi tichitandara tichienda takadaro mangwana ndikuenda kubasa tazodzoka nemi musande ndiri off zvakare toida asi kana iri nyaya iri very serious kwaenda dzisikawo nzara dzake zvakaoma amen handitoziviwo guys chiwaniso buda udzoke
Ndatoziva kuteredza ndingaseni munzira akadaka ndisipa chandazochitwa naindi amen. Ndatoziva ndakati chibvunzo ndakuti handingadi kukwidza stress ndichifunza kuti saka ndarika ndingoti ati nezvimwe zvinavo kuti chakati chichitwa ndikoko zvokungozvlane ngadlane foko in life wakadaro indichirwa nemaoko ndokupedzera ndokupedzera ameno ameno hatina zera navo ndochokwadi zera navo charo hatina maimwani hatina zera navo hatina chaiko saka imo mushando chechi chinenge chirova chechavaiva choitiwa munhu mukuru nowakuti ndakabvugwa ndichando kudai maimwani pane vakapfeka zvimaminisketi ndandimomuka chando chei mumaminisketi zviminisketi imomo muchando minisketi nesokisi nepulling sokisi muchando chiche chekuti guys unoita kudaiwo pane vakapfeka izvo saka unongona kuti hatina zera navo rega tingotarisa usazvipe stress ingotarisawo ungosiyawo zvakadaro kutarisa ukapinda mubedroom munenge makaiswa makala madziro makaiswa malights aya kutoita kunge uri munonzi mudisco kunge uri mudisco vaimwana malights ukapinda tutotoseswa singanyatsokuona zvakanaka kuda titise takaisigwa here hautinyatsokuona vaimwana munenge mune makala mupinki mune green uchiya kuti zviri kufamba sei meno guys ndakamapedza inilana ndikamirira izvozvo ndikamirira izvozvo watimirira izvozvo saka guys ndakuenda ndikubatai pafikiro rinokuira guys masana ndinyatsokushanda zvokushanda zviya kamwari wese ndozongotarisa wangu at least ndikuti ndikukwanisa kuna mwari ngoti mwari ndimoziva but ndingofarira kuti kuchikoro kwacho at least kuchikoro anogona ka saka kuchikoro ari kumberi akaita zvokutojambiswa mamagrades hey kwaitine hama yangu iri kutopisa izvozvi 16 years ari kuchipatara mwana izvozvo akabatwa siki nyasi yese kuzara maronda foni yakazara masms ndiye HK aitomanikidza mukomana kuti auya kumupinda kwachimupinza nepawindo hey ndakatozvitaura ndikati munoza kuchiovedza dzichonge tatanga kuisa nhanzara nhasari dzochokeko ndikati okay vanongosiyawo asi akumirai kuno kuifedaiwa tinouya so guys regai ndinde tikumboshanda zvokushanda zviya regai tizobatsana nemi asi mavhidhiyo saka nyaya dzangu dzandinadzo kuseri kuza ndikudzila nadzo kuseri ndinokumbira permission nekuti ndidziite zvangu mandingikiri ndidziite zvangu mavhidhios ndichikuudzai kuseri kuza ndinge vasingadi kuya palife saka ndine permission yandinayo kuseri kuguys kanyayo yoka yandinayo kuseri kauku handizivi ndichakuudzai mangwana ndichakuitirai vhidhio chindokukandirai mangwana zvakaoma yandinayo kuseri ndichakuitirai vhidhio chindokukandirai mangwana zvakaoma guys kurarama uku life mahwani guys. Good night guys. Regai zvangu ndieti ndogadzira mukana ndokuenda kupasa guys. Fikirese tozokuona ne Friday. I'll see you on Friday. But muka WhatsApp, just leave the message. I'll come back to you. Anditika. Zvakaoma. Saka ndokubatai guys. Muve nezuva rakanaka guys. Muve neusiku hwakanaka guys. Muve neSunday yakanaka yakaropafadzwa mangwana. Good night guys. See you next